Vakomana vemunyika yeNamibia vachizonyatsouvhura hombe manje vauya vakanyatsokuzoburitsa mashocking final results ationa kuti these results vanhu havana kumagamuchira, vanhu havana kumatambira nokuda kweinfluence yakaitwa nevakomana vemunyika yeZimbabwe. Aiwa, zvakawanda zvakaitika zvatagara tingotaura vhiki rino rese. Sandapinda mashoko ationa kuti aiwa vakomana vanhu they are not happy, not for subscribe or like on the bell kutimira pa yendo tawa yechinjirita kuda nyora chiti breaking news. ECN chairperson LC Kembwa has announced that Netumbo Nandi Ndaitwah is the duly president-elect of Namibia, winning by 57% with over 600,000 votes. History, first female president. National Assembly SWAPO got 51 seats, IPC 25, AR 6, LPM and PFM 5. Itula came second with over 280,000 votes, followed by Mark Henry Bernard 55,000, Swartboy 51,000 and Amupanda over 19,000. No mashoko anobuda nevanokomana veChange Radio vachiti aiwa ndo mashocking results aya anobudikira achibuditswa aiwa kunyika yeNamibia. Noda kuti people they are saying these results they were very predictable. Aitopredictika just because vakomana they were trying by all means kuti vangotongoita zvinhu zvinotongofavor vakomana veSWAPO. Nokuda kwezvisi zvaitika zvatingogara tingotaura zvanyatsokuona kuti vanhu vazouya vakakonkluda kuti these elections they were disputed, they were flawed, they were not credible. Mashoko atona kuti aiwa Namibia it is now coming to Zimbabwean crisis, it is also coming to Mozambican crisis. Zvatikuona kuti aiwa Southern Africa is now crying. Tudze mafunguro inopinda comment section medu, so subscribe or like, don't forget the bell icon.